Kusangana kwati kuita zvekare pano paTirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Chikumbiro chamaikumbira chekuti aTirare mavidhiosi ako ari kuzonyanyoita madiki, mabatanidze abude akawanda. Tungonzwa news zvizere pasame video pane kuti ndoposta rimwe hanzi tinge singachada kudzoka kuYouTube. So chichemo chenyu takachinzwa ndo zvandakutraya kukugadzirirai ndichita. Zvandinokumbira kuti muitewo kulaika this video zvinozoita kuti ndivewo nepower yekuti ndirambe ndichigadzirawo mavideos akaita seiyawo, nekushare this video kuhama neshamwari, nekusubscribe kana usati wasubscribe uri munyowani pa this YouTube channel. Again, tangi ndapina first update. First update inyaya yakaitika kuMhondoro. Pane murume uyu watisiri kutaura nezita rake. Murume uyu ari kunzi akabva pamba pake. Murume uyu abva pamba pake ari kunzi akadzoka ne5 bags dzechibage. Murume uyu adzoka nemasaga echibage anosvika iwo 5. Akazongozvimba dumbu. Azvimba dumbu ndopaakabuditsa chokwadi chekuti chibage ichi ainge achiba. Aba kudaro murume uyu haana kukwanisa kunonunurwa, kuba kwanga akaita kunonunurwa kunzi dumbu rake riserere, anga azvimba dumbu nemakumbo. Vadikani, ndatisaitei turi zvimatumbu zvedu tichinobadira vanhu vashandira zvirimwa zvavo. Nguva ino yatiri vazhinji vanenge vakarima, ende nguva ino yatiri inguva yenzara. Munhu anenge akashingirira kuti rega ndichirimawo, onomwe murume mukuru achiti turi chidumbu chake achienda kunotanha dzaasina kurima. Murume uyu akatisiya, tichingoti rest in peace, ndazorere murugare. Murume uyu akafa mushure mekunge aitwa mazvimbiswa mudumbu, akafa. Topina second update. Vadikani, ndativei nemoyo wekubatsirana. Chese takatarisana, tiri vana veZimbabwe, tiri vana vemunhu one, tiri vana vemunhu mumwe. Chese takabva kuivhu, tichadzokera kuivhu. Saka mweya wekudadirana ndatisiyei. Nyanda nozvamuzora nasi inyaya yemukadzi uyu abuda mastreets esocial media. Mukadzi uyu akanhongwa mastreet atotiza kwaaigara nekuti aigara nasisi vake. So murume wasisi vake anga akukomplaina achiti zvekuramba ndichikuchengetai mese semhuri makutowanda pamba pangu hazvichabude. Musikana uyu akabva pamba apa. Paakabva pamba apa akatanga kugara musango mustreet muno muHarare, mustreet kumaAvenue, ndokwa akatanga kugara nemwana ane 4 weeks. Vadikani, zvinorwadza. Nguva ino yatiri inguva yerain season, endeona munhu wechikadzi achigara musango nekamwana kachechi kane 4 weeks. Zvinosereresa. Mukadzi uyu anga asina chekufuga, chekupfeka anga asina. Zvandoda kuti muite, kuti muone video. Mapedza kuona video, motaura zvamunofunga mucomment section. After wapedza kuona this video, ndichikupai futi imwe yambiro yekuti ndatisubscribe nekulike this video. Zvandiri kuita munguva ino, ndoda kukuratidza video ndobva ndakuudzai last update. Uratistara kunonzani? Cleopatra ani? Ukutsvaga mustreet mino? Chii chiri kunetsa? Uri kutsvaga rubatsiro rwakaita sei? Chii chaita kuti unge uri muroti? Ndibachengeta vana vangu, ndichengetera zvangu, ndisotiwo kana ndokumbonamuza kunamatirwo, ndingochengetera vana vangu zvangu ndega, ndo munamati vangu wandinawo. Apa iwo wabva kupi kuti uzonge wakagara vanavo? Izvezvi ndakatotiza kumba kwesista yangu kwarisavo, ndangobuda zvangu. Wakatizirei kumba? Mba vacho sista yangu yange tichongetera mwana nemurume wayo. Nekuti uri kuchengetwa ipapo iwewe? Kuchengetwa ipapo, chikafu, TV. Okay. Apa mwana tiwa vanongopota vachizombo, vana vamwe vanongopota vachizombo. Kuretwa muvana vako? Ndinofunga mazvinzwira zvinhu zviri kuitika munyika ino yeZimbabwe. Kune vamwe vanhu vane rudo vanoda kubatsira, ende zvinhu izvi zviri kuitika munyika ino yeZimbabwe. Munhu wechikadzi kugara nemwana wechidiki ane 4 weeks musango. Ndatitaure zvandinofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Opedzwa sei kumacases evanhu vanorarama semastreet kid vachishaya pekugara. Ndinotombopota ndichiita mainterviews kune vanhu ivavo, munatsonzwa history dzavo. Vamwe vachona hakusi kuda, vamwe vachona kutodzingwa pekugara. Seapapa ati ndaitoremedzo ndaitolemedza bamukuru vake
murume waSisi. Last update, vadikani, nguva ino yatiri gore rakupera. Kana tichidrive mota, ndatidrive mota takadzikama. Unofa usati wasvika mugoredzva, unofa usati wapinda muna 2025 uyu watatarisana naye. Chiko rest in peace kune atisiya pachiitiko ichi, ngaazorore murugare. Nyaya ndiyonezvamuzora nhasi inyaya yeaccident. Makesi atiri kuresivha munyika yedu yeZimbabwe makesi ema-accident ende makesi aya akawandisa munyika yedu yeZimbabwe. Pane bhazi rinonzi Timboni Coaches bhazi neHonda Fit. Zvinhu izvi zvaita head on. Pazvaita head on muHonda Fit mafa munhu 1. Vamwe vachiona vari kunzi vakuvara zvakaipisisa. Chikoti get well soon kune vakuvara. Accident iyi yaitikira muroad iyo inonzi Chivhu Murambinda Road. Ndiko kwaitikira chiitiko ichi kuChivhu Murambinda Road. Timboni Coaches bhazi neHonda Fit zvaita head on. Pazvaita head on Honda Fit mafa munhu mumwe chete, vamwe vakuvara zvakaipisisa. Chikoti get well soon kune vakuvara, kune afa rest in peace. Ndo maupdates andakakubatira muzora nhasi. Tinokumbira tisubscribe nekutaura zvatinofunga comment section, ndichadzoka futi neamwe maupdates nguva inotevera. Muve nezuva rakanaka.